Murume uyu anonzi Gabriel Tanaka asiya auraya mudzimai wake kuJimmy Sting. Mudzimai wacho anonzi Privilege Jase. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Muvi uyu awanikwa akandonyekwa madhende mumukanwa kuitira kuti asaite any noise kusvikira mweya wabuda. Murume uyu aramba achishandisa foni yemudzimai wake zvekuti vamwe vafunga kuti vachiri kutaura naPrivilege but iye angatoshaika hake. So murume uyu is very dangerous uye atotiza hasi kuzikamwa kuti ari kupi. So vazhinji vari kuti ngatibatsiranei guys titsvake murume uyu awanikwe. Hauiti zvinhu zvakadaro woregwa uchingofamba munyika umu nekuti ukazviitira wako mudzimai wakaroora kuvamwe vanhu vese. Actually you stop being a human, unenge watova mhuka chaiyo. The only place for vanhu vakadai muchirongo chaimo, it means that angaiswa machira kuti asaite noise ndobva azourayiwa. Aiwa, vamwe vari kuti kazenika hapana patingamboti rest panyaya yakadai, dei zvabvira mazvirwira. Vamwe vari kuti varume vanoponda vakadzi chiko naye kutadza kuzvidzora here. Zvino mukadzi afa iwe woenda kujere, achachengeta vana ndiani? Budai mumarriage guys. Mumarriage munofanira kufarwa kwete kuti ubude watarira mudenga. Ladies, let's normalize to move on muupenyu. Kana marriage yaramba, imagine kufira kuti ndakagarira vana title yakunzi ndiri Mrs. ndiri marriage. Aiwa guys, this is very sad. Vanovaziva vanoti vanga vari couple yanga iri troubled zvayo, but zvekuti vanozosvika pakuurayana zvakadai, aiwa guys, zvakaoma. Moboys Munetsi ndiye ari paground ari kubatsirana nemhuri kuti vabate murume uyu agogona kupinda mutorongo. Asi dambudziko raitika nderekuti vataura kuti vane information yevanhu vakamuviga uye kuti akavigwa nechekupi kwacho. Asi manetizens ari kuti aiwa kagweta, imimi munoziva kuti page rinotevegwa navazhinji muri kuzama kuti chii kana muchiti paari munopaziva at this stage. Why don't you keep it a secret? Apa atobva ava kumwe chaiko. Well, thanks so much nerudo rwekubatsira rwamuinaro. So what if it is a strategy to flash him out kwacho kwaari kunzi akavigwa pavanoti vamuburitse dzobva dzangomuchenera? When people get married, they think they own their spouse. They think kuti property. People belong to God and their lives. If it's not working, move on. Upenyu ndewamwari guys. Ndiye akaisa mweya wake wekufema mumunhu. Ukaziva izvozvo hauurayi the other person. Kana akakubata nenzira isiriyo, chero zvikadii iwe unobva wangosiya, wotongozviudza mumwoyo mako kuti aiwa guys, uyoyo bodo. Vamwe varume vamuri kunogara navo kuSouth Africa vakatiza kuZimbabwe nekuda kweumhondi veduwe. Sorry kufamily yarasikirwa. Handizive kuti ndopa advice ipi hangu kuvanhu vari kunoroorana mhiri kwaLimpopo. Actually this is very sad. I only realized kuti mwana uyu mwana wekumba kwedu guys. I actually realized kuti munin'ina wangu, even if it is kind of distant, but aiwa zvinhu zvinobata zvachose muri yatosvika pakutoshaya kuti zvinhu zvofambiswa sei zvinhu zvacho kana zvadai. But anyway, we just hope and pray kuti bamunini ava vabatwe. Regai ndatovati bamunini, asi anyway, he doesn't even deserve that title. Imhondi chaiyo iyi. Thank you guys so much for watching. Do leave your comments.